Right, muri eZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTerare 263 pano panoda kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, make sure to subscribe turn on that notification bell. Muri eZimbabwe first update yandakakubatirani iupdate iyo handikwanisi kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza. Vachabuda vachizvitaurira vega nomene vega mbune vari kuti vakayambudzwa kwamadzimai Chiwara. Ndine next update iri kupisa futi muri yeZimbabwe, handidi kunyeperai. Mwana ane 7 months otaura kuti uyai nemombe, dzosai mombe. Ngozi iyoyo yotaurira pamwana ane 7 months. But zvisinei, rorangana kuisirai first update. Wapedza kunzwa first update utauzwa rofika comment section. Inini ndichakuzivisai mafunga enyaya dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndatoni first update. Social media, but makazvitarisa nhasi tine hama yedu iyo yatiri kuda kukurukura nayo nguva idiki anga aine dambudziko rinotyisa rinokatyamadza rekuti wakanzwa unovhunduka kuti zvinhu izvi zvirimo muZimbabwe here. Aiwa zviriko, panewo kana wadiwirwa nedambudziko ndo paunoona kuti zveshuwa. Aiwa zviriko. Makadii hama? Tinofara hedu. Makadiwo mwanangu? Tinofara. Kuri sei kunobviwa? Kunobviwa kutene zvako. Munokwanisa kuzivisa muri yeZimbabwe kuti imimi muri vekupi? Inini ndinobva kuGuruve kwaCold. Alright. Tine nyaya yatakanzwa nemafunga ende yakatombopisa ayo mastreets yakambonetsa, but takatadza kutora interview nekuti makati imimi tangai matsvaga munhu wekuti anondibatsira, kana andibatsira ndo pandichabuda pachivhitivhiti, saka tazofunga kukutsvagai nhasi nekuti mabatsirikana. Takanzwa kuti imimi maiti kana makarara mumba maimuka muri panze. Toda kuti mupajekesa apa kuti zvaikonzerwa nei ende zvaifamba sei? Inini mukukura kwangu kazhinji kacho ndaimuka ndiri panze. Ndairota hope. Ndorota hope dzedze. Pakuvhunduka kwandinozoita ndairota hope dzinotyisa. Pakuvhunduka kwandaizoita ndo pandaizomuka ndichiona ndiri panze. Ndiri panze kudaro, panguva yandinozoda kuvhura dhoo ndinotoona dhoo riya zvatakapinda mumba riri ndo zvandinongoriona riri. Ndotozonoka, ndotozobvunzwa kunzi ko wabuda sei mumba, kusvikira ndasvikira pakuzoroorwa ndichingodaro, kusvikirawo ndazotanga kufamba. Mirai makadaro, makapinda mamarriages mangani akaramba? Ndakapinda 2. Maingoti zvaitika kwamuri mega here? Mumba menyu muri wangani? Mumba medu tiri 3. Makazvarwa muri 3. Ichi chiitiko chaisangana nemi chete here? Chaisangana neni chete, asi munin'ina wangu wandaisira ndiye aiti akarota hope dzinotyisa aibva avhunduka. Paaivhunduka ane munhu waaiona akatogara, asi munhu iye anga ariwo mumba imomo. Alright, pamakafamba kune amwe maprofita maiudzwa unzi chi? Patakafamba vaingoti mbuya venyu vachireva vamai vedu. Alright. Tichikubatai manga musina mbereko, nhasi tikuona makazvitakura. Kubata kwaMwari here? Ndakatosimbawo nekufamba. Manga maane makore mangani musina mwana? Ndakangogara hangu gore, asi zvinhu zvaingondinetsawo kuti pagore ipapo ndotadza kungobatawo mwana here, zvinoitawo vangu. Alright. Ndorega dambudziko raikuwira here kuti imimi kana makarara mumba maimuka muri panze, ndorega ranga rakakuwira here? Ndaitozopedzisira ndakutorwara kana musoro wacho wakangosingapori. Alright. Muri yeZimbabwe yada kumirira kuti chii chakazoitika after izvi zvaitika? Ipapo ndakazonzwawo nemakuhwawo kunzi kuna mai vanonzi mai Chiwara vari kuHarare. Kumune haana kutaura kwavanogara, akangoti vari kuHarare, achingotaurawo senyaya. Asi akangonditi mai ivavo vanobetsera zvavo, vanopinda postora. Ndabva ndamuti chindipawo nhamba dzamai Chiwara vacho ndikwanise kubatsirikana. Ndabva ndipa nhamba dzamai Chiwara vacho kusvika ndazosvika kumba kwavo, takabatsirana kusvika iko zvino ndabatsirika.
Alright, patakazama kukurukura namadzimai vacho namaichwara takavaona zvedu vakaramba vakati handifariri kushambadza basa rangu paTV ende vazhinji hakuna anovaziva vakaramba kukurukura nesu hedu. Asi zvatakakwanisa kuita takabva tafambira mai vatakamboita interview vatakamboda kukurukura navo kudhara ndo vatakwanisa kubvunza testimony yavo yavakabatsirikana nayo. Saka isusu zvatichaita tapiwa hedu permission yekungoisa nhamba paskrini dzavo dzekuti vari kuda kubatsirika nawo vane matambudziko ari kuvawira aiwa vabate henyu nhamba ndo dziripo apo paskrini asi havabvume ivo kubuda pano pachivhitivhiti tatongojumawo testimony iyi takati regai tiposte. Saka mashoko amuda kusiyira mhuri yeZimbabwe ndeyekuti chii? Mhuri yeZimbabwe ndoda kungokusiyireyo kuti hakuna dambudziko risingaperi, hakuna upenyu unotanga ukapfava, upenyu hunototanga hwakaoma. Zvitakura kwandakaita uku ndakatomboita pamwe pamuviri pakatombobva, kubva kwopakaita pakangoshaika. Kana ndichireva kushaika kureva kuti kungonyangarika ndisina kuona kuti mwana wangu aenda nekupi. 7 months ndichishayiwa kuti dumbu raenda nekupi, asi ndakabatsirikana namai vavo ndichishingirira kubva kuguru veguru hapasi pano, asi ndakashingirira mai vavo vane moyo murefu. Kana matodawo kutoti mubatsirike motoitawo moyo murefu nokuti ivo vane moyo murefu unotopfuurawo wenyu. Vanoshandisa basa ravo nemazvo, havana zvavanoisanganisa, vanongoshandisa mvura chete. Mvura ndomuteuro wandakaona inini wakandiitira. Kana neimba yacho yaitondinetsa, asi iko zvinozvi ndainzi haubati mwana haubate mwana, ndatova neimwe nhumbu izvezvi yandakutotarisira kuti ndichapona, asi mukupona kwandichaita ndinovimba kuti ndichapona futi ndiri mumaoko mavo. Saka ndoda kuti hakuna dambudziko risingabatsirike nokuti Mwari varipo ndive munhu wese. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe mazvinzwira. Dai takwanisa kukurukura namadzimai maichwara taikurukura navo but vati ngirozi yavo haivabvumire kubuda paTV. Tinotenda maita basa. Next update inova last update yedu update iyo yenyaya yanetsa yabuda nepana mukoma Bozhongora apo. Ndichakusiyai muchinzwa audio, wapedza kuzwa audio tauzwa kufika comment section insati rare ndiri kungotsudzura manews updates ndichifamba nawo, handisi kudzora svimbo, indini hangu turi nezidumbu rangu ndikuzivisai manews updates zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Inisati rare zvanda kuita munguva inoi ndafunga kukusiyai, tinosangana zvekare muchikamu chinotevera manje so muve nenguva yakanaka. Ene muri kuonera mavidhios edu muri kunyika dzipi? Vari kuAngola, vari kuUnited States, vari kuChina, vari muZimbabwe nedzimwe nyika dzasina kukwanisa kudoma nemazita adzo ndisingakanganwe, paJoza apo pari sei, paSouth Africa, kuCape Town, kupi nekupi kuri sei zvako. Much love. Highlights Papa Isabel. Tiri kuitika muri yeZimbabwe zvokuti izvo kutaura kuno kwandinonyatsa ndakabakata muri weZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo inonzi Gwanda kunonzi kuMuchavezi. Ye mwana ane 7 months akakwanisa kutaura achiudza baba vake kuti ndiri kukumbira kuti udzorere mombe dzangu dzawakaba. Mwana ari kuyamwa, mukadzi akadonedza mwana pasi achibvatiza mwana wake. Baba Isabel uchii chakaitika kuGwanda? Mwanasikana ane 7 months akataura ari pamukaka mushure mekuti baba vake kuseni vamuka vachiyazva mwana kuna amai. Anditi mukadzi anenge akabata mwana. Yes. Baba vombosuka vachida kuba kutaura nemwana anditi. Vasati vabata mwana kuti asvike paari. Ndiri kukumbira kuti utange wadzorera mombe dzangu dzawakaba. Mwana chipataka kuti ruma munyaso yamai achiti andisi zera rokumwa mukaka. Ndiri kuda mombe dzangu. Ndine nyaya update yekugokwe kwa mambo nemangwe. Oh makasa! Umesabeo. Papa. Umesabeo. Papa. Umesabeo. Muchazvirega zvokuba izvi. Ndakutemera nikangasi katatu. Chakaitika kuGwanda. Mwanasikana ane 7 months dzekuberekwa akataura ari pazamo achiyamwa pana mai vake. Baba vake vakuda kuti kumwana, baby, mira ndimbobata mwana ndimbozwa chimwana chedu chiri sei nhasi. Tikati wow. Andiri kubatwa newe. Tanga wadzora mombe dzangu dzewakaba. Achibva rutsa ruma munyatso achiti handikwanisi, handisi zera rekumwa mukaka, tangai madzora mombe dzangu. Mwakadzi ndokubva asiza mwana akasiya murume nemwana, atiza mwana murume achibva kuti kumukadzi ndiri kukumbira kuti usaudze vanhu
kuti ndozaita mwana wedu. Right. Aiwa, hold on. Okay, it's all right. Yes. Zvakwana Zimbabwe. Muchida kunzwa zvakawanda papaisa vyo ka Simon Chimbeto. Match day number 28 Kasola Gama. Nthawe ziri kudiana 10:10 Tsudzulani TV. Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndiri mukati kufamba mukati kufafadzana kutsudzula dziri kuitika machima na wasanyika ino. Ndinovimba Zimbabwe munenge makabila chimukumu maraisi enyika ino kubva pasi kusvika kudenga tsvene. Vakawanda vari kutoirwa. Daita munyengetero. Tataura mune zvakanaka. Tatenderwa kunopinda paradise nechimuti chakabatwa chiri momo. Yes. Asi munodiwa vatsvene chete. Saka vese vanofamba nechimuti vanenge vakarurama vakachena. Saka ndeimwe nzira iyi yokunamata kuti tinopinda mudenga dzvene raMwari. Paka Guruwe 71 71 ndiriga Mashonaland Central Province. Ndonzira unodarika naye Msukuru. Ndichenda kumuyi. Saka zvese zveikoko ndezvenyu. Ndezvangu. Ndezvako andirika. Right. Tinoziva ngwena dzichigara mumvura. Kuguruve dzakugara mumba. Nyankoko. Udzai Zimbabwe chichakaitika. Zimbabwe zvanga zvisina kumira mushe zuro. Mukati menzvimbo inonzi iyo Guruve kwaSabhuku Shakata. Mambo Chipuriro. Yes. Nezuro muri yeZimbabwe. Sabhuku vari mukati menzvimbo iyi vakarwarirwa nemwana nemudzimai wavo nenzira yeurwere husiri hwemalaria, makumbo kana musoro kana kurutsa mudumbu. Iri nzira yekuti vairohwa nezvinhu. Vanoziva shona yanoziva chinorevei. Zvivanda. Yes. Zvishiri. Vanhu varohwa nezvinhu izvi. Sabhuku akatora tsamba ndokuenda kwa mambo. Akati Sabhuku, handichisina kana simba rokutaura chikonzero, ndikada kutsiura kana kutaura mindiro inodzoka kumba kwangu. Mukadzi wangu nevana vangu vanenge vachirwara vakurohwa nezvinhu. Ndiri kukumbirawo munipe simba rekumbopinda mumusha mangu. Tsamba ndopedayirwa. Zvikanzi tanzwa mwana uri kuchema. Samambo ndibaba wemhuri yese. Zvatakuita pano ndezvekuti isusu tisu takukupa mubatsiri tokutsvagira mubatsiri anosvika munzvimbo mako. Hamufani kuzvitsvagira vabatsiri chikonzero, munoguma makuudzana zvekuita. Zimbabwe ndokubva tsvagirwa mubatsiri. Mubatsiri ndokubva apinda mukati menzvimbo. Nyaya iyi ndakaibatiswa kuri kusora zuro kuchinzi izvo paGuruve pada kubatwa ngwena. Ndokubva ndabata umwe nzvimbo neutungamiriri zvikanzi isati yabatwa. Nezuro Zimbabwe ndokubva vapindira. Muri yeZimbabwe chakafukidza dzimba matenga. Zvinhu zviri kugara mudzimba dziri kugara vanhu. Hamusi kugara vanhu chete mudzimba umu. Muri kugara nezvipuka. Kwakabva pandwa munhu akanga achinzi ada kushandirwa pamba pake. Anove mukoma waSabhuku. Akabva ramba kuenda pakati pevamwe. Vakati takazivisa mambo, endai munotakura munhu auya vakomana. Ndokunodzura mukomana akanotakurwa nevakomana akavakasekekwa paberekete. Ndokubva anosvitswa panzvimbo mumba make muchibva pabatwa ngwena. Endai paNational FM WhatsApp channel munoona Nyankoko, munoona Crocodile, ngwena yakabatwa mumba inogara mumvura iya. But pambapo pakauya n'anga nemaprofita dzakawanda kusanganisira vamwe vakafa kumashure vachiudzwa kuti pane chinhu chiripo icho. But vanhu vaiuya apa vaiti hatigoni kutora chinhu ichi, changa chakarema chakazobuda nezuro. Ende family yakapupura ichiti bhosho, murudzi rwedu isusu hakuna munhu aibudirwa nemudzimu. Kuri kunzi zvakaitika izvi zvaivhara midzimu chikonzero zvotaura zviri kuitika. Vakati vari panguva yekubatwa kwaitiwa Nyankoko uyu, ngwena yabatwa, baba vemunzvimbo iyi ndobva vabudirwa nemudzimu. Baba zvikanzi yechokwadi mudzimu wanga akavhara kuti mushonga uyu nezvakaitika izvi zvanga zvakavhara kuti sabude pano. Tiri kutenda sahwira vauya pano vaita kuti tigone kubuda, tigone kutaura. Asi izgai manje mudzimu uyu wabuda pana baba manje. Vachibva vabvunza kuti mudzimu wechokwadi here, nekuti pana vakuti vamashiripiti pano. Ndokubva vazibvunza zita, ndiwaniwe. Achibva taura umwe wevamwe vakafa makare kare. Zvikanzi tamuziva ndiwedu uyu. Zvikanzi asandira kugumira ipapo, ndine mashoko andiri nawo. Ipopo homwe yandabuda iyoyi, baba ivo vabudirwa nemudzimu ndo vanga vakuchitaurwa manje nemudzimu wabuda pano. Zvikanzi iyoyi homwe yandabuda zvakare iyoyo, kumba kwaini kwakasviba. Tinoda kuti sahwira iye auya mumusha muno uyu abvisa ngwena pano, aende futi kumba kwehomwe yandabuda ichi
aende kunotora kune madende maviri aripo ane ropa nemazita evanhu mufamily. Uyo ari kutaura iyeka muromo wake ndiwo uri kushandiswa kuti ataure kuti kumba kwangu kwakasviba. Zvikanga zvakazara ropa nemazita akanyorwa evanhu. So izvozvo ndo zviri kunzi zvoda kubatwa nhasi. Asi zvakabuda mukwetana kuda kwagodobori. Godobori akambotaura akachiti tichatanga hedu nengoenda but pane zvimwe zvatiri kuona but mudzimu wipo wakazobuda wakazotaura uchiti ndauya kuzobatsirana naSauri auya mumusha muno. Tanga chibvurwa kubuda nenyaya yekuti zvikara izvo nga zvakativhara. Asi ipapo pandabuda zvakare homwe yandabudira iyoyo kumba kwakasviba zvakare kune madende maviri eropa nebhuku rakachirwa mazita evanhu. Toda kuti kuende zvakare. Saka mubatsiri ari kunza kuti sei ari kubata futi nhasi. Baba Isabel, ngwena ichibatwa kubva mumba, muridzi wepamusha apa akati kudini? Muridzi wepamba mukoma KB akatanga chiramba but iko zvinozi hama ndichitaura kusanganisira sabhuku vari kuti muridzi azobvuma kuti ndanga ndichiramba hangu chikara ndinochiziva ende hachisi chamanje chaivewo chababa vangu. Handisi ndakaenda kunotsvaga chinhu ichi. Baba vangu pachangu vasati vafa ndo vaishandisa chinhu ichi, ndo chandazoendererawo mberi ndakatangirawo pavakachisiyira. Kurwara kwaita sabhuku, mukadzi nemwana waSabhuku. Yes. Kurwara kwaita mhuri yaSabhuku zvaikonzerwa nenyakoko ere kana kuti midende yanga ine ropa yanga iri kumba kwehomo yakabudirwa? Michina yemurume uyu ndo yaisanganiswa kunosanganisa zvinezve kuti vakabata nyankoko vakabata kumazita vobata mahari aya pane zvaibuda maaparators vachiaoparata baba akati gaga zvinonzi isa onuku. RCS mukaenda baba pa WhatsApp channel yedu munoroona video ngwena ichibatwa. Isu hatizi iso dzimba idzi tinoti ndedzekurara. Yakakura sei kune avo vasati vapinda pa channel? Anhu haina makora sereki. Asi vanoti iyo pachayo makore aya yagara ndo rudzi rwayo. Haikura sereki but ndo rudzi rwayo ine makore. Ende Sabhuku ndichitaura naye anoti iye ndiri mudiki kwairi but Sabhuku ane 52 years. Manya pane oyo ndichiri kurangarira kuti mumunda side kwenyiko kumashonari central uko kwaigona kutowanika nguva yechibagiya iri nguruve kana kuti mvuu ichi chibage pamunoidzingirira paya yobva yakazodonedza chiri chitupa manje asi iri mhuka chitupa chine zita remunhu. Ineve zikuru ndekwani iprovince yangu kwani iprovince yakanyemba. Yes. Musanditarisire pasi. Aiwa udoreva mzikuru. Paka Gwanda chakugwanda chiri kuti tani Zimbabwe nyatsobatirira. Kana uri mungoro yemombe kana uri mumotokari yemushikashika mubhazi kana mundege ingobatirira kuti zvifambe zvakanaka pauri. Kune nyaya yakaitika kuGwanda kunoti kuMuchavezi. Yaitika kuMuchavezi nyaya iyi. Pane murume ane mwana mumwe chete ane mwana komana. Mwana mukomana uyu ifirst born. Kozoita mwanasikana mudiki ane mwedzi minomwe 7 months. Okay. Ndiye ari pazamu ari kuyamwa ari mwanasikana. Mukadzi akabuda kuseri ndobva aita juti. Ndobva asiya murume akarara nemwana mumba. Mwana achibva achema amai vari pajuti ndokuenda kunotora mwana achibva tava kumubereka. Ndokutaka kuita juti vakabereka mwana. Murume amuka ndokutaka kuti mwana abuda mumba achichema rega ndimbomuyanzwa ari kumusana kwamai vake. Amai vachita basa. Ndobva asvika paipai ada kutamba nekamwana. Nguva yakada kuti ruoko kumwana. Mwana ane 7 months asati ataka kutaura achibva ati ndinokumbirawo nengi nezita kuti baba udzore mombe dzangu dzawakaba. Mwana achibva ataka kuchema. Amai vakamufunga kuti chii? Ndobva atora mwana vabvaisa pazamu. Ndobva aruma munyatso wamai akati handisi zera rekuyamwiswa. Itai kuti murume uyu adzinengi adzorere mombe dzangu. Amai ndipo akabata mwana wachipa murume maoko
vakati achivhunduka achiri mwana here amai vachibvatiza vatiza murume akati achibva vadzoka zvakare vadzoka vachitanga kubata mwana but vangasina chokwadi ndobva vati kumurume wavo baba zviri kuitwa nemwana izvi nyaya yemombe iri kutaurwa munoiziva here nokuti ndimi akambenge muri kumusha manoona baba mana zvakamira sezvikanzi hapana chindiziva but chandoziva nchekuti zita redu rinosviba usaudze vanhu kuti ndozvaitika mwana mukadzi anga akutya achiti hongu mwana anotara kepiri but ngatiudzei vanhu nezviri kuitika murume airamba kuudza vanhu kusvikira murume mukadzi aramba akati inini mwana ndakuenda kunoudza hama dzangu ndobva audza hama dzake audza hama dzake murume achibva tora mwana kunopa amai vake mushure munge mukadzi atiza apa amai vake mwana achigamuchidzwa amai achiri kuita nyaya kuna amai vakasati aita sei mwana achibva taura futi amai vakati amai ava havachisiri pamwe chete nababa vakamuroora baba vake baba vakatitora umwe mukadzi kumusha okay vakatora umwe mukadzi asi paakaenda kuna amai akatienderawo amai vari kune imwe nzvimbo kwavakutogarawo havana murume but vakutogarawo nemba yavo bhanda inogara murume uyu idhorobha here kuti kumusha ari kudhorobha okay then vakumusha kwavo kwakavaka vabereki vake iwo zvakare ane imba yake iri pamba pevabereki kunonzi munene munana okay ndokumusha chaiko chaiko apa amai vake mwana achibataura kuti akati iwe that's why amai mwana wasizi walibe mashura akadai so kuchichita mana zvikanzi mama hora ti mazvinzo bari musati sei musataura zvikanzi namai ndezvekwenyizvo ndakabva kumba kwenyu murume achibva buda nemwana wake mukadzi achibva aenda kunoudza hama dzake ndizakadzidza mukadzi aende kupi aende kumapurisa ndokunozivisa nyaya aende kumapurisa akasvika aine nyaya yekuti murume wangu nemwana zvese hatisi kuvaona asi dambudziko rakaitika nderekuti rakati mapurisa akati tinokuonai kana mauya nenyaya yachona nemurume wacho aripo kana kuri kuti mwana ndizvo ari kuita iye kana akaenda naye kureva kuti pane zviri kuitika vari kuwirirana ikoko asi seripoti yekuti tinozoda kuona kuti mwana uyu ari kupi tichachengeta rikoti ndizvozvo kumba kuya kuna baba kumusha kuya kuchibva kwauya mombe usiku kwanzi dzange dzakawanda mukoma kebhi kuzara yadhi yese dzichitungana dzichichema dzimwe chiridza mabhera dzimwe dzichidhomadhoma mudhuri kumangwana makuseni kunomuka payadhi hapana mombe but pakasara ndove baba ndikufonera mwana mukomana mwanangu kumba kwedu ndo zvakuri foni yemwana haisi kuita ende pari kuitika zvinhu zvese izvi baba vekumba chaiko vakamubereka nastep mother havasi kuziva kuti muzukuru kumba uku akataura kumwana wavo vakanyarara kunzi musataure muroora kunzi usataure iye mwana mukomana atiza nemwana so pavakazama kufonera mwana komana vachiti ndozvamuka zviri kuno kuusiku hatina kurara pamba pachichema mombe dzichitungana uye zitaona pakazara ndove pamba vafonera mwana komana foni haina kuita foni yemwana komana kuti akatiza nemwana haisi kuita vakati ngatibatika muroora paka kunamba yemuroora vafongera kumuroora foni yemuroora ichibva yaita kuti baba inini kana kumba kwacho handisiko zvamuri kutaura handizvirambi nekuti zvakatangira kunoko baba nhengi vakambenge vakuudza here zvakaitika kuno mwana iye uya mucheche uya akataura achiti ndiri kuda kuti nhengi udzorere mombe dzangu akaramba kuyamwa izvezvi ndino neronda paminyatso yangu achiti handina zera rekuyamwa ndiri kuda kuti mudzorere mombe dzangu baba vakapindura muroora vachiti kumba kune vanhu vakasvika vachiti munozviziva here kuti mwana wenyu ari kunzi kune mombe dzaakaba but vanhu ivavo vati havauye kuno vakati vanhu pavakasvika vakazosvika pamba vachibvunza nyaya iyi but pavakasvika vanhu kuya nemapurisa but vakauya nemunhu 1 wataisaziva kuti murume rika kuti munhukadzi but akakavhara kumaziso nejira reblack kusvikira wabuda pano saka nyaya yamuri kutaura inenge iri chokwadi but ngatitaurei nemwana wedu mukomana mwana foni haisi kuita izvezvi mukomana foni yake haisi kuita nemwana wake havasi kuita vari kupi foni yake haisi kuita mwana haasi kuonekwa iye haasi kuonekwa muroora ari kuzvimba mazamo nankaka mwana ada kuyamwa mukaka muroora ari kumba kwevabereki vake murume asizikanwa kuti ari kopi rusava akaenda naro but nyaya yakaiswa kumapurisa kugwanda
kumba kwemurume uyu hako ende mukadzi ari kutosvika pamba ende vati vatarisa kusanganisira pamba pavanogara vanoroja nevamwe varipo vari kuti hapo ende asi tambodzoka kubva zvamakabva pano. Ko mwana ari kudyei? Mwana ari kudyei? Ari kuitei naye kupi nezera rake? Ende kwanzi paakabuda haana kana hembe yakatora yekuchinyika sei, akangobuda naye nehembe dzangakapfeka. Ya pakaipa gwanda mati kugwanda kupi? Chavez 5 minutes to kuziva chiri kuitika ichi chiri kupisa chamuri kunzwa pa National FM. Tibate itifambidzanei kani pa 0713 938 538 0713 938 538. Kuenda kudhorobha mombe dzichiri kupi? Yes, dzakatotengeswa. Mari yacho iri kupi? Hapana. Ngadzokere onotaura kane varidzi vemombe vataurirane vagare pasi. Apa ari kusvika jere? Ai obviously jere rekati mbonzwa mashoko anotevera. Pane vanhu vari kumusha. Kwanzi ine makore nyaya yechitaurwa. Ine makore yechitaurwa. Saka ngwena iyi nedhikanga zvine ropa izvi ndo zvaikonzera kakuti mudzimu usabude. Ndo zvaikonzera zvaitovhara midzimu yange isingabude. Ya pakaipa rega tinzwe mumwe muteereri 0713 938 538 0713 938 538. Hello Musha ndiani weda ari kupi? Ndimainiko kuEastville. Mainiko kuEastville? Eastville. Right, tibatsire tinzwe mainiko zvakamira sei? Vanhu ari kubata press. Saka toita sei? Icho chemwana ari kutaura ane 7 months pakashata. Vanhu vakabirwa mombe chipo chokuti vakazoisa kumwana wake kuti zvingobude zviri kwaari. Nekuti zvikabudira kune vamwe zvinonzi ameno pamwe ameno zvakaitika, saka zvangobudira mumba make imomo kuti angozive chokwadi. Ende zvabudira paari chaipo. Angozive chokwadi kuti zvandakaita kana kuti zvandakamboita zvabuda. Saka voita sei? Mwana hasi kuonekwa, murume hasi kuonekwa.